sei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzikunetsa kutakwa ndikuita kumastreets uko. Zuro ndakaita nhau yemuprofita munhu waMwari Emmanuel Magandiwa vakabuda achiti nerimwe rezuva ndichazovhara miromo yangu uyezve mucharangarira mashoko andakataura. Ndakaona makomenzi vamwe vazhinji vakati shuwa shuwa ndikutera zvataurwa nemunhu waMwari, vamwe vakati aiwa isu tichatora, vamwe vakati no. Argument iripo ndeyekuti vaccination yekutagwa iyi hatisi kuti iri kubvepi, vamwe vakati iri kubva kueast kunoreva amene kuti nyika dzipi. Ndikataura nyika, vamwe vazoti pamwe ndataura nyika isiriyo, asi vamwe vakati isu pamwe mavaccination ataireva akanzi maBCG nemamwe aiuya ayaya aisabva kunyika iyi iri kunzi vanounza mishonga isina kunyatsonaka. Ndakati vakazviziva sei vanhu kuti kune mishonga iri kubva kwakati. Tochibva ipapo toenda zvakare panhau yani yemunhu waMwari Jehovha vakabva vakomenda pavhidhiyo yakaitwa kana kuti iri kusekuleta as I'm speaking to you right now yemunhu waMwari Apostora Chiwenga vachidanzira zvokuti tichaona vanhu vakati vachikwira nekudzika vakatakura mabhokisi. Iyi ndo vhidhiyo iri kutendedzwa navanhu. Ini handisi kuti vairevei Apostora Chiwenga, asi munhu waMwari Jehovha vakandonyora pazasi pekomendi vakati dzotoonawo dzimufesi idzi. Vanhu vakati unodenha, zvikanzi mazobvuma kakuti Apostora Chiwenga ndi munhu waMwari weshua. Who are we? Isu we don't know. Tine chinguva chipwere kudzidza nekuinda. Asi zvakare munhu waMwari Prophet Jehovha vazoenda nhasi vakandonyora papeji pavo ndokuisa vhidhiyo zvakare caption vakati muromo wenyuchi ndokuisa zvakare B family yachoni une tsono. Tsono iyi inomirira jekiseni, ndo chero jekiseni ravaireva brackets zvinoreva kuti ijekiseni rinenge rine vaccination. Tikati we didn't know. Tochibva ipapo toenda pakuti vanyora vakati zvakare nyuchi inogara mumukoko yobuda yakunoshanda oro to look for food brackets zvinoreva kuti muchagara mumba ini aiwa zvokwati kudzidza step by step. Ndobva vati koma nyuchi B zvakare inoramba ichienda pamaruva, vanhu vanoisa maruva paguva brackets kuchafiwa. Ndozvazvinoreva izvi zvese igore reB ravari kungoreva chisanangura iyi. Alright, saka vanga vazviona zvese izvi we don't know. Nyuchi haidye chikafu chakawanda brackets kuchaita zhara gore rino sazoti zvimabhutoto zvinengera mumba izvi kana kuti zvikuindepi kana kuti zvinoreva chii I don't know. Hashtag karambaiwe. Interpretation iyi ndofunga vanhu vangu yauya vasingaifungiri. Zvikanzi nevamwe wai mazoitsanangura iko zvino vanhu ava. Zvikanzi nevamwe tawesta mazuva edu tikati I don't know kuti wai varipo panhingirikini pacho ipapapo vari kuti wawesta. Vamwe zvikanzi pamakanganisa mwana akaoma hakewo how can aiyekera this. Handisi kuti sei vanhu vangotanzi hatidi kuona zvakare asi vatoona zvavo. Munhu waMwari Jehovha was touched nelife yenyu amamboita muchitaura pamusoro pevabereki kuti idai vabereki venyu sezvavari. That's so nice. Zvikanzi zvakare kuvabenzi kana kusivabenzi vabereki vanofanira kudiwa nezvavari which is good. Munhu waMwari Jehovha may you visit kuchipinge. Handisi kuti izvozvizvi munhu waMwari Jehovha anongobhuruka here kubva kwavari ikoko kana kuti vari munyika ipi right now I have no idea. Zvikanzi pakuzokurudzira vanhu kubayiwa apo mbo here ndisingazozivi manje kuti vanoda kuti kudii vasabayiwa here. I think confusion yapo panhu vazhinji ndeyekuti munhu waMwari Magandiwa anodanzira kuti musabayiwa nekuti chinhu ichi chikauya ini handibodi kura nhema tingabheja kuti tingovharirwa zvangu mukati mechichirongo asi kubayiwa hatibayiwi. Ndozvavakamutora uyezve pavhidhiyo yavo vakaramba vachidzokera kuti vanhu vamuri kuona ava hatizivi kuti zvizvo vari kubayiwa asi haisiyo vaccination chaicho nekuti hakuna munhu ungasacrifice kuti ini ndotanga kuita sei kubayiwa jekiseni iyi. Mapovorienzi vasati vabayiwa jekiseni who would do that nyangwe nemiwo makadero kati hatizivo. Vamwe ndokutanga kunyora matestimony ekunyika dzakasiyana-siyana kwavari vakati isi kunyika kwatiri kuno vanhu vari kutobayiwa majekiseni asi vamwe dzikuramba chavari kurambira vanhu ina hasani ndachiziva. Uyezve nemaeffects ari kumbonzi mamwe maside effects akazodi kudamwa ndo vaagutla tisingazivi kuti isu muno munyika yedu yeZimbabwe zvavamo here izvi kana kuti kwete
kudzidza uku zvikanzi Father God don't leave me warm. Java mwana wangu ndabatikana. Vamwe vari kuti busy wes jizi peace. Uyu kuda kungotoimba uyu. Vamwe vari kuti sei vangatanzi tendeuka yemunhu waMwari. Vanongotendeuka sei vari vanoparidzira vanhu. Uyu ndokuti ini ndaloga pano paFacebook just so you can criticize kana kuti vamwe vari kutanzi sei maloga kuuya kuzoita sei kuzoita mukritiko. Vamwe ndokuti zvakare vaccination yakatotaurwa iriko kuri kutoyekera kutofiwe nechikare lockdown obvious titorimo mulockdown machoni pazhara mukaona kuti mvura inenge yawandisa ka zvoreva kuti nezhana ndokubva matopedza henyu chiprofita chekutiudza zvatiri kungoona tega. Vamwe vaonekere how would you know zvikanzi twamama vanhu ava vanga vachita maarguments vava vadi achitenderamo. Tochibva ipapo toinda zvakare pane imwe nhau yatinetsei. Ini handihwisi kuti sei vanhu vari kunyanya kubata-bata panhau yechisikana Neria, nekuti Neria uri kunzi pane mamwe maposta ndakamboona suro kuchinzi mabhizinesi ekuBotswana ava kuita crumble down. Who told this source of information to these people? I have no idea. Achandoza ndokuti kwanzi uyu wakati zvawatira mari dzakatora here kana kuti haasi kukwanisa kugona kumaneja here. Vamwe vakati iwe mabusiness ana bhutiki nembadikura nhema anotoda munhu unogona kungwavha nekuhasira nekuti ka iye kana asingazvigwanise kana kuti asingakwanisi kuramba achiindira nazvo obviously unogona kudirika. Now, let me just put a disclaimer. I don't know if this information is true or not. Asi vanhu vaita danzi mabusiness abudiki nembi ekuBotswana aita crumble down. Vamwe zvana vangu kungotora mari kuchirya. How do they know? I have no idea. Zvikanzi zvakare nevamwe aiwa Neria kuti sei uri kunyatsa kuenjoya achidriva ma1 to testing Lamborghini yakasirwa rikati why inoti andiri wakaisirwa here saka uda kuti uite sei woiita sei woisukisa here kana kuti wodii handiyo yakanzi uri kuinherita Lamborghini yachoni sikazi kuti ishuwe kuti inhema asi ndizvakangwana vamwe indaimbofunga kuti Lambo pamwe yakapohwa uya unozivekera uyu zita rake mhani mukomana uya wainzi ndo yava best friend yagibhutiki nimbi unonzi kitikiti. Saka handizozivi kuti izvozvi nawo manje yakazogumaiva kuna Neria zau izvi tinenge tichimbodzidza kuti chinda toenda pane nhau yekupedzisira yemunhu wainzi waita imposter tirevha dongo. Indoti kumunhu unogoita imposter tirevha dongo nekuda kwei vanhu vachita zvinhu zvakaita waitotora mari ndofunga kuna vamwe vanhu asi achishandisa cheni zita rabhuti tirevha dongo. Sikazi kuti wakabira vanhu vakawanda sei manje achishandisa zita rechi nenhamba here asi wakatozosungwa dzikatobuda muZBC nhau idzi dzatobuda munews kutopferefeto vakatoenda kukoti. Saka munhu wakazobatwa kuti wakazobatirwepi and how they dressed him kuti vakazoita zvema-IP address here asi tirevha dongo wangoona munhu wanga achimuimposta asi achishandisa zita rake achiita fraud vanhu. Kudzidza kuti chingoenda. Saka regai ngoti ndo zvandanga ndangoya hangu nazvo mukati mevhidhiyo yangu ino yanhasi ndichakubata zvakare pachika